Amane shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa emuwebezilo namabasa musatibananizane watokatajanuka tadzidza mabasa namabasa musatibananizane watokatajanuka. Nasi tashanyira musha wechipinge prison kwataenda kunoona hama dzedu dziri kurarama dziri mukati meusungwa chirongwa chiri turning point prison to progress icho chakanangana nekuti tidzidzise nyika kuti jeri harisisiri nzvimbo yataiziva yekuti kana munhu apinda upenyu hwake hunenge hwapera asi yatova nzvimbo yekuti munhu akapinda upenyu hwake hunovandudzika anogona kubuda atoone mamwe mabasa anoita kuti awane cheuviri asarambe achiparamura mhosva zvinoita kuti arambe achidzoka mukati meusungwa. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere. Pazuva ranhasi sekutaura kwandaita ndakagara namukoma trust Naji saka toda kunzwisisa kuti chakaita kuti vapinde mukati meusungwa chii. Mukoma trust zviri sei? Ndrina ndangu. Aiwa bozhe kuti kuri sei Chipinge? Aiwa Chipinge tautongoitonga Mozambique inoti nzvimbo yeduka tutonga nakakidnapwa singaiti. For the way. Mari zinacho ka kurifoma ndoko itachinyanya kuita. Noti tanatsa kupinda ka toona zvirimo ka aiwa unobuda uri munhu kana musikanzwe seyeka inopera kumushere upi Mukoma trust? Kumusha paGudyanga. Ndokumusha. Mhuri yakamira sei? Mhuri hatishawanzi kuzvifunga matiri ka tikafunga mhuri ka tinozvipa hard labor. Asi muchiisiya makasiya mhuri yakamira sei? Panorwadza kana anouya unokwanisa kuita ushoma nenyaya yazvoizvozvo zvekutoziva kuti tombonatsa kuita sei ende tinotangira papi ndo nhaurwa iripo asi kurifoma yedu tiri mukati menzvimbo ika ndo petakaona kuti hunhu hunotangira papi. Kana kubuda totaunatsoziva kuti ichi hachiitwi ichi. Alright. Handi panhau yakaita kuti mupinde mukati meusungwa. Mukati meusungwa zvinhu zvinongoitika vanhu vasina tarisiro panzvimbo. Unokwanisa kungonzwa kuti ndiwe watorepa utoziva kuti ndatozvidini ndatozviita ndangariro haisichariyo umwe munhu ndiwe watochi watopo ubva watopinda. Mhosva yenyu chitongwa makatongwa nemhosva yei? Ngengori yerepi. Handi pazuva rachona ramurunzi makaita nhau yerepi zvakafamba sei? Musi wachona nganditori paChipinge town ndichizodzoka kwaGudyanga tichisvika zvikanzi manheru acho iwo watorepa. Iwawo nditete. Tete hanzvadzi yababa? Tete hanzvadzi yababa. Zvakatosvika pakutondikacha madzoti saka chii palife taingogarisana nguva refu chingobuda nichingodzoka chitongosvikawo chingowasiya wakadini wakadaro but hazvisati zvakamboitika palife iyoyo zvakatondinetsa kuti chii hama unge chindidaroso abva zvatosvikawo pangondibata ndikati zviriko zvaimboda kuitirwani iwo waimboda kusungisani saka ndakangozvigamuchirawo ndikati kana iriyo life yavo yavanoti kusungisa kunouraya kana kuti tinge chinzi tinofirako ka azvakangofanana regai tingoende tingodini tingozvione sezvo zvawataura kuti wakangondirepa bva ndangosvika ukongotongo kanzi 20 years dzika wakadaro. Asi Mukoma trust muruudza mufano wenyu panapa nditi zvinhu izvi hazvine here kutombobvira zvaitika zvaja mune here kubvira mabata tete?
akuabata chaiko chaiko kubata tete kudai handina asi zvinhu zvindinongoti zviriko nokuti mufomula yacho kana muwei yacho ndonga ndisimo mekuti kana kuti ndakambodini ndakazviita zvinhu izvozvo ndosaka chingoti zviriko kuti ari makomborero ekuti ndizvo zvendakaita ndochingoti ndakaita sei ndakazviita nokuti nditori munyaya macho. Saka imi akakupomera ndiani? Nditete here anoti hama? Dzanga dzangu hama dzacho nawamwe wacho ana abamunini wangongogara wangu uripo wachiti ndo senzi yacho iripo saka kundiona kwakaita ukabva ngoti sezvo zvemangoona uyu saka ndiye. Kwa iwo tete vacho vaitiche? Atete wakangoti wemabata iye ndiye kana ari iye ndiye munhu atozvidini azviita. Samutaura kuti tete dai vakabata inini ndaingonzi ndini futi. Aiwa apa papasina anhu akawanda angambobvunzwa panguva ina ndasuduruka. Chandiri kubvunzira ka ndechekuti sekutsanangura kwamuri kuita kuti panga paina nabamunini nanani zvichida panguva isabata inini vaibata bamunini. Chakaita kuti vanange mimi chi chakaitoti wandinange pane musi wacho nandabuda ndaenda muchipinge ka ndichienda muchipinge tine zvedu zvetinoita zvimarengi izvi ngoti nguva yekungofunga bhechinafu yange rugadzirwa ichigoborwa chimuti chiyacho satangoona murugadzirwa kati manimbosvike muchipinge sapane motikari imweni ndakashandisa kupinda muchipinge sando pakabva pafonwa kupi kumaraini zvikanzi iwe motikari yo mufana wako nemotikari kanzi maezi hana motikari kanzi abuda muchipinge manje asi kana akafarisa mafarisiro akaita nhasi unokwanisa kusvika padheni nemotikari iyo. Ini motikari iyi handina kuenda handina kuenda nayo. Ndobva ndasangana nemwe mufesi wangu akabva Cape Town chisvikapo kubva nditi maezi ngatiende muchipinge ndikati ndome ndabva kanzi aiwa hazviti ngatisvike muchipinge ndatoti alright handini tobva tatodzokera muchipinge tidzoka muchipinge nazobuda mundofunga zvoma past 4 patatobuda bva taenda samaindiri takaita tiri 2 chibudamo chisvika pabhechina vakatoti mwiri wangu ndiri kungonzwa mwiri wangu uri kuneta ngatiite sei ngatiende padheni kanzi tingaenda padheni koita sei ngatimbotenderera ngati akutenderera hakuiti sei hakuiti handisofila bho pane hunhu hwandiri kutonzwa izvozvizvika kana kakuzaridzwa kandirodini kandiri kuita kasicharichi kasiraiti kubva toti alright manisimudze motikari tidini chifanira ndotsvaga anhu 2 tione kuenda ngati anhu 2 ngadini ngatisiyani nazvo ngatingoende kwatiruba tobva tatongobvunzawo iye achitouya paipa tobva tatopinda motikari tobva taenda pane mumwe munhu aroda kupinda bva atongouya kadzi 2 akatongouya asikana inini wangosvika ubva tongopinda bva tatobvapo chitosvika panzvimbo bva tatoti chii chiromboitika panapa ndatiuze mwiri wangu maperero uri tasimba ka handisinatsofila bho maitiro akachindiita zvikanzi mendotenga dragon ubva atondipa dhola anzi uchi odhola iri ndotenga dragon fushuwe nchibva ndendotenga dragon pandatoona kuti dragon ndozwa kaupera simba dragon racho rinogona futi uzondidini uzondizoita manimbotengi chinonzi supu ndobva ndatenga supa yendo ndakachienda kochidini komwa samukumwa supa meme zvikanzi mwana arudada namwe akomana arumwa arumwa bhiya arudada nakomana arubva Cape Town vanonga kutoshamisira vanhu watoni huwandu kana atichagoni tototi saka komana yarumbozama kuti chii apa akomana ndo madhezi anga rudzingwa machiyadzo akomana uchingoraswa mese saka ndikaenda kangozviti chii chiromboitika ndirudopera simba abva ndatoti iwe ndakutoruda kutienda padheni nditofunga nyaya kutoti ndiende kumba anzi iyo uruta gepuri kutonyenga tete kayo chii chamurutaura nyaya yacho ina ndositombonzwa wamwe vanhu veareas vanga warutauro daro dani nanga yakati iwe kunyaya tete wakaita iwo ndiipiko kati handisitomboziva zvamurutaura ini nekwandirutobva nezvamurutaura nezvirutoitika ndori crisis negemu renyu ramurudini ramuri kuita nati ini ndiri munhu anomwa ngoma handisi munhu yekuti ndonyanya kuti bhiya ndiri munhu anodira ngoma
sandiga ndakangozviti masi stikiri ndakaita apa ipana ndakamwana 12 bottles ndakastika zvangu handosuda zvinhu zvepressure zvounga nchitaura nechi newanhu chitozviti saka ndoita sei life ma1 Chipinge nandotoda angoringe paukipa zvotondipawo stress yokuti saka mari dzindomboita sei ndombonatsombodini umweni unongo kutofunga kuti pamwe saka mufana abva koromba ere saka izvizvi message yatataurwa kuti mufana uya motikari yabva nayo amboiwana sei madhiri arumboita ndichi ani muruzwa saka ndikandopinda sondoti masi anhu akatondirongera game saidi kuenda bayo kwa mwana wachatoti mufana yakabva kodini kuromba kuya katodotozvikansela tafana kugara chi kusazoti nyaya yawo iwo maitire waita yange iri chokwadi ere kana kuti kwakurongoti masi iwo nezvako yotambokutadza chimbopinda pai mukati but imimi sekutsanangura kwamuri kuita kuti imimi mamusingasiwanzonwe doro maidhakwa nengoma hazviite here kuti pamwe zvichida makati makarohwa ne12 bottles dzengoma amba matowana ngirini tete vari kahevi aiwa tete manje kwendinogara nekuwanongori kana areas yacho mabhibhi anonga arimo pamwe kandi ndezvengoma aiwa ngoma dzinombowanzomboda mabhibhi zvekudai nekudai ngoma unongokwanisa kusvika kotongolaksa hauna nguva yekuti unongoine noise nemunhu nongweni ungatotanga utonetswa kuti saka wadya here saka wadini usitorina futi appetite nechikafu aiwa ndiri kutyika semunhu anga akarohwa nengoma ka pamwe dzakaita se dzakazokurowai makanokirara zvekudaro maiziya bva manosvika chi padheni bva maona mumba mune kahevi bva mangoita chi aiwa padheni manje papakatosiyana ndosaka ndichingoti zvinhu izvi marongerwe zvazvakaita ka aiwa ndiri kuti kase munhu pamwe anga akarohwa kane ngoma ka pamwe imi muri kuti makabaya padheni ka makabaya kupi aiwa mastikiri ndandakatoita ndo musi ndabva ndatobhuleya kastikiri kachekeda ndakatoita ka ndo musi ndabva ndatobhuleya zvikatodza saka tombonatsa kumboita sei kuti mukomana ndikatoti imi maitire maunitaurira ka nyaya idzi handichanyanyudzi chikabaidzi ngatichitoite sei ngatibayi noti zvinhu madhiri amuri kutoita ka chifinhu chamuri kundiitira hama kuti ndinetsane nemi ka handikwanisi nai ndigare ndatongoenda kupi kukamba maiziya ndobva ndatongoenda kukamba ndikati zvauri kutaura chingotaure zvauri kutaura tozongosangana kukoti ikoko nokuti zvekutaura ndisudini kokonfafa manje magara mamune konfafa here kana kuti yangeri ngoma yaita mafii aitogara aripo sevanhu vanonge vachingozikana kuzi aiwa type mari dzavari kuita komana hadzisibo hadzisi right matsvagiro ndiwainyanya kuvarwadza aiwabata zvisingai waibata ende waibatikana munguva zvekuti taiti kwangoti agara henyu mukati tikati zvisinei tinongogara but hazvinyanyi kunzi takanyanya kushaisha stiri kakusi kushaisha unongoti regerero kana munguva yekuti hanzi ana enyu akarasa chi hunhu maiziya pano nguva yekuzoti mamwe mayezi acho azodino hazoiti pane nguva inotaunzi kananzi repi yacho inotonga zvakati kwazonatsazoona kutoti aiwa magariro arozoizwa mukati ka netime yacho ichinatsogadzirwa nyaya dzacho ka kana wakanyatsozanzi wakazviita uchinatsoona kuti life kweruda kuenda nemajaji edu hatiponi ba kana kanyu curriculum kanotaurwa tomboitozve kana tiri panze asi mimi kwakuri here kupinda mukati meusungwa mukati meusungwa ndambopinda nyaya maassault maassault ndo anga ari angu noti zvokuvhiringwa ndo ndisinganyanyudi ndisinganyanyuzvifarire samai mukavhiringwa maibva medi aiwa ndaingokwanisa kuziva kuti zvinongodzoserwa nepamwe pacho munhu akakuona semiso as a gentleman akanatsaungofunga ngoti dongoti jairira nechitu smart ichichi handimaiziya muri kuona gepi racho ungodongoita chifinhu chisingadii nechi newamwe handimaiziya saka zvinonga zviri papi tongokundawo pamwe pacho takutokundawo zvakafanana nonga titorimo mukati titori teisoda so heavy tori mukati mutotozvikunda utoti ana pane zvinotosvika patonzi chibhiza unogona kukwariramo mukati hamusibhuwa musi right saka fani atongowasiya wachingotifinhura wachitiita sei chingoziva kutoti mezi ndozviripo asi anhu ekuti hanzi anganyanya kutiti
angatipa kana mari palife maiziya togona kungogara tichingokunda midzo ye chingozviita zviri kwezvo hatishanyanyi kunga saka masota yamakapindira ngari mangani apa before mazopinda apa ndanzwa muchiti ndaisimboita maasoti chichi manga mambopinda kangani maasoti acho ndasingatonyanyo mapinda ndichigara musteri ndaiwanzobvisa futi chi gwala makaenda padii ndakananganisa akatoenda haipapa kusikunyeba ndoda kuuya panyaya yemhuri sekutsanangura kwamuri kuita kuti saka vanouya here kuzokuonei zvazve apo neapo zvazve apo neapo izvozvi asi pavaiuya pachona makagarisana makatarisana nevanhu vakaita kuti mupinde mukati meusungwa vachikunenedzerai sekutsanangura kwamuri kuita maitaurirana kuti chi iwo wacho washoma waitowanza kuuya ngori wekure kutonatsa kutoti wanga wachidonatsa kunzwisisa nyaya kuti mamiriro api nyaya angasvika pakuti hama dzisinganatsi kukuda semagarire dzaingodini dzaingoita kuti aiwa ukasvikiwa nemunhu ane mari unyange wachiri wafana zvinhu zvinorwadza pamastepi zvinorwadza kuti pagomba iro ndoanda kuriziya pagomba iro ndoanda kudini kanzi ane bhora ndiye anomakwa saka zvanga zvagara zvakadaro here kana kuti mazuva acho ndo maita mari angaita kuti muchivengana zvekutonga kunenedzera kubata tete ndo zvacho zvanga zvatowanza kuda kuenda kuitika ende zvazvatogara zvitori izvo kuti saka pagomba iro pendanda kutoritsika zvanga zvakutonzi saka paurudonatsa utopinda muchinyu curriculum ichi atori muchiki saka ava vepadhuze ava vamuri kutsanangura kuti ndo vakaita kuti mupinde mukati meusungwa hapana anotombouya wakangouya once uyo wacho futi anga sitoripo ndokandokuti ipapo pavakauya once ipapo makagarisana makatarisana maitaurirana kuti chii akatonza futi chimwe chichemo chekuti chifo chekuti kune munhu futi atofa vakatonza chichemo hanzi angafa ndi baba ari mukuru futi ndikatoti kudai zvaitikirwa iwewe chii chaizoitika saka ndakangozviti zviriko unofanira kungozvibatawo zvakadini zvakanaka noti tiri munomu nguva dzedu murongoziva kuti zvakangoendwa zvakadini zvakadaro toti iya baba itamboibvisa takanangana nenyaya yatete neuyu munotaurirana kuti chii tete inini kana kuwaona ndandisitorina era nawo asi ndigano chingoziva kuti kana kuri kunamata kwawoka ndichambozama kuti inini ndisambonamata ndimboone chenji yacho ndonga ndichingokunda ndichingoziva kuti aiwa hanzi zvirimo pai moyo handiti mudundundu handiti handi muzuva ramakatongwa muri mukoti muchiudzwa kunzi takutongera 20 years ndizvo makazvitambira sei imomomo ndakanatsangoti ndirimo nyaya yacho maperero yakaita handina kugutsikana kuti zvinhu izvi zviriko nekuti maitiro yakaita yakanzi saka ime makamuona akapfeka hembe dzakaita sei hawana kutaura pamaequation awo chaiyo hawana kutaura ndopa wakangondifoseredza ndikati aiwazve ini handitauri mhosva yekuti ndakapfeka chinhu chakati makapfeka here pamwe havana kutaura kane kuti pamwe wakakwana aiwa ini ndaitoda kuti iwo wataura kuti ndandakapfeka hembe yakati yakati handiti sezvinongozwa kuti pakazimbabvayo ndakaona nga yapfeka jini reblue nehembe black ndopandiri kuti kapamwe wakakundikana kakutaura nekuti pamwe wakakuona pasitorini havazotadzi kunge achitaura kuti ndakatokuona wakapfeka kana kuti shoti handiti kana kuti jini reblack iyo ubva wanatsogutsikana kuti saka wambori papi handi muruzona inzvimbo ipi yekuti munhu ndingatadzawo muona iye ane shoti reblack iwe kana kuti une shoti rewhite handiti imune jini reblack chingondiudza hembe chitaura zvinhu zvaunoti iwo unonge wakapfeka muri munyaya mungabvuma here kuti nhasi masvika panapa mamakapfeka dressing yerudzi kana umweni munhu ari kure achiti akakuona yanditi mubva matanga kutsanangudza nditi bva ndazozvibvunza ndikati ini ndindotaura here kana kuti iwo ndo vanofanira kutaura ndotozvipinza zvemunyaya macho ndobva ndandoenda kunoramba paya kuti iwo ngawataure zvoti ndandakapfeka zvakati nekuti handingaiti zvekunzi taura iwo kuti wanga wakapfeka zvakaita sei nekuti izvizvi makatadza kuti ndichitaura inini kuti
hembe dzawakapfeka hembe rudzi. Saka kana imi madaro no andiri papi pekundifoseredza kuti taura hembe idzi. Management yacho ikasvika papi ngati aiwa nyaya iyi inorwadza nokuti imi muchandifoseredza hembe muchasvika pakunditi saka iwo hausiwiri futi wakazviita. Zvandati aiwa nyaya iyi irikutadza kungobatika panyaya yehembe. Tinoiti chinyi apa imi makutondiita force matters kuti ndinge ndirungoti zvese hongu. Munhu akuru hatadzuzwa voice rangu kana pandosvika. Vakakura sei chete? Anorwadza 94 years. Munhu iye 94 years. Apa imamune mangani? Munhu iye urutondirwadzawo. Munhu iye urutondirwadzawo. Kana tsoshingoti ndasiya asikana sarutandara zvakanaka chiita maparties mabirthday. Paunatsa kuenda kune 94. Panga mama kadhuma. Aiwa. Kana stage kana nguye kutorowa vanhu chaicho tatatosvika pakutosiya zvezvi. Tatatoreforma noti tatangoita hunhu hwedu tingori in order in peace. Papasingamudzi kuti yo. Zvazvo zvisingachanzwisisiki kuti chii chiri kuitika. Kwakungofarawo nevamwe vanhu zvakanaka. Sapa makatongerwa 20 years pane akabviswa here kana kuti? Hapana. Akangoya dzakadaro? Akangodzikai makadaro. Handatiwo panapa ndo pendakazo 14 point iri something. Saka sofa marowa mangani? Nditwenda nizvani 23. Saka tongoti almost 2 years. Ndimuruzvona. Pa 2 years. Node zvise zvakwakwanuka izvo. Zvabva zvaenda pasina kana nguva kumbo ndetode pamwe ndatongoimimika uku. Kunatsa kutoita zvimutsogo. Tunatsa kutoluke kaka kunatsa kuti wahunhu upenyero. Tozotombosvika pakutozvichiwa zvekutoti ate zvinotombonze murume nemurumeka kusachiwana kwaya kusafarirana kwaya. Shaa mazuva anaya urugwinya, shaa mazuva anaya ndorunaka. Nda kuita unga ganda repanze so. Unonga usingachaoni vanhu vacho kuti unonga uchifara nawo kana kutamba nawo. But waro vanhu vako unonatsoziva kuti maizi upenyu ndo ndarama yekuziva kuti kana ndikabuda ndikarangarira ndogona kuita upenyu. Saka ngatitarisa 2 years dzacho dzamakagara mukati. Makagara zvakanaka? Life is right. Life is right. Kurwadza ikoko kuchete ngokuti ukapindamo unonga wangozivawo zvemo but mararamiro emo unonga wakutodino kuchitoita mwana anonga akunyomba vamwe anonetsa vamwe hauchazosweri kuzvipikisa palife nekuti nzvimbo yacho unonga wakatobatwa kudhara. Ukazama kuda kuzviita kuti inini ndini unotozoona wega kuti nemaezandira yako ndikazosvika pakukwadzirwa mukati. Chero kadaurwa nemunhu unotoona kuti hazvitoiti. Chero kadonetsana nemunhu unotozoona kuti hazvidini hazviiti. Nepane nguva yekuzoti unogona kuti wanetsana nemunhu kozi iwewe tokuziva kubva kudhara kuti unodini unonetsa. Saka unogona kungokwadzirwa mukati uzongobuda usina life yako iri healthy. Saka zvamadzidza imimi kubva term yamapinda madzidza chii? Ndadzidza kuti mukati umu hamupindwi baba. Palife chaichai hawo mamupindwi ngemukupinda wongoonawo zve2 minutes zvokungoti sezvimwe zvatoizwa izvike. Kana pawiki ukapinda unonga wabho. Pawiki chaipo unonga wabho. Kwete kuti nguva yakareba wiki unonga wabho noti munonga muina vanhu akasiyana. Kuna vamwe vasingagari padhini. Kuna vamwe vacho vanonga vachitozviti totozvida zvekutogara mukati imomo. Saka manje ukatoita macompetition nevanhu akadaro manje vamwe vacho panapa ndo patopadhini pavo. Saka imimiko zvinezvi muri kurarama sei murimo mukati umu pasina ngoma? Ngoma dziya manje ingwe kutoti ndinoda kuti unatsotowanza vhati plus tea mazuva ano yakazorwepoka. Saka digest kuneutilize chete ndo andipa manake saka mukabuda umu Ngoma Trust maenda kumba kunzoko maunorarama nevhati netea chete. Aiwa padheni manjeka handizoiti izvozvo. Ndo munguva ndozoti tinogona kungosangana munguva yakapera nomboti onezve
izvini kabasa ke ndiruda kana kuti amuna ere kabasa kangu kekumboti ndinge nchimbodino ndichimbodai nekudai type kana makamera ndonga ndirongoziva kuti amazing kunu ndingotsvaga ka place kangu kekungoti ndidini ndinge ningoripo zvinchina ngodai nekudai chingobva kwendobva ndaungonatsa kudini ngozira kuti hwahunu ndakutanga kuitawo azvidini umesa apa noenda kudobhadharawo rendika apa mandipindura pachienglish manje mubvunzo wangu inini ndakuti izvo nizvo Mukoma Trust mabuda imimi kunzoka muchanobada futi ngoma here maurarama nevhati chete neti ngoma idzi dzoroda kumwasi dzoroda kuwanza hadzisichadi kuwanza asi muchirudzida ifini mukanzi madzokera handikadzokera panzeka hazvichari zvinhu zvandoda kunyanya kumhanyira stereka hade kuwanza ukangoona kana hwani ungoziva kuti shuya hazichadi kuwanza hazichadi kuwanza kuwanza ndo era yacho chaiyo chaiyo ndo problem kozi kunzoko kakuri kufambwa nenyaya yekunzi hatichada madrugs ndisadora manje kubvunzai kuti imimi nekugara kwamaita kwese uku kutongoti almost 2 years muri kurarama nevhati netii chete chinoda ngoma chachona chichiri kungoida chete kune poriji rine dovi iko ni poriji rine dovi ramuri kutaura kuti ririmo mukati kana mabuda kunzoko chinoda ngoma chichiri kungoida chete tii ndo kunyanya tii manje ndo mupedzi wezvinhu zvese noti pane nguva ndichazotoka pane zvinhu zvendinonga ndaitaka ndichazodawo passport ndichazomboda kuendoka kunomboenda vamweka ndomboona tsomboonera kana ndichimbotaurawo kaya mavhidhiyo chimbonatsa kumbonzwisisawo kuti chii chiri unatsombodini chiri kumboitika saka ndizotadzi kunatsosvikapo chaipo chaipo saka nhasi uno Mukoma Trust toti mhuri yauya yagara apapo nemi magara apa mashoko amunoda kuvaudza ndekuticha mashoko anogona kutorema anofanira kumbonditi ga zvishoma zvacho zviripo kana ndikavati mari yekuti ndinge ndichibuda ka zvinovaremera noti ilabor panguva yatiri fanika nechigentleman kusazongoenda koziyana kuti uyu akamira sei uyu akaenda kumira sei panhaurwa yemalevhel nematactic ka zvinhu zvinokwanisa ndorwadza zvinhu zvinondorwadza paupenyu chaiyo chaiyo zvekuti hamukwanisi kana kuita nasori vanhu vacho ka vanonetsa anorema asi chida pamunyika zviri kungoda kuti imimi mutange kuti veukama uye ndakaita se ndakakanganisa maruregerero aya ka chinhu chavanoda anhu aya pose pose itori futi mari kubva futi kunani kune inini asi inini ndisipo panze hazvo pana zvezvirudini zviri kushanda nokuti ivo vachiti varuda mari kubva kwandiri hapana chinhu chendinoti ndiri mukati mari yacho ndoiwana ku aiwa ngatimboende pakuumba ukama kuti hanti jeri rinopera muchabuda kunze ukama huchagadziriswa sei nevanhu vacho vamuri kuti vakakunenidzira kuti makabata tete kana kuti naivo tete vacho ndingatogadzira life yekutopinda munzvimbo indakashinga yekuti handifani kuwacha nongosvika nongovaremekedza nongogara simplasi ndichivaona zvavarudini zvavari kuita pa3 days 4 days maini mbosvike pandirododini pandiroda kusvika nonga ndashaishaira apa mune mauta se maakutsvaga kwenge kunogara hakwete kutsvaga nondomboita chimovement chombotoka nawo kuno vari kure ka mboenda kumboona dzimwe nzvimbo dzatinonga takasosiya dzinozongotsvagawo tumare tozongotodzokewo area ika chisvika zoti amaizi paipa ndakakanganisa paipa asi chimboungana imesapo toona kudini toona kugadzirisana ndo zvinhu zvichakwanisa kunga tichizoita nekufamba kwetime asi imimi nekugara kwamaita 2 years Mukoma Trust zvakakosherei kuti vanhu vari kunze vaputi vachiuya vachiona vadikaniwo vari mukati memusungo izvozvo hazvinomboshata ndo zvinhu zvatakatokasira kutoziva kutoti chinechi takasvika pakutoti chikurudzirwe kunzi waonekwe wasanzi vanhu hawana kana vabereki kana kuti vanhu vanongonzi wasungwa but wasungwa wewe wasina kana brain here kana kuti wabereki wacho wari papi ndo chinhu chekutanga chitakatanga kuti chiwepo tichiti chef garapo wangu wachitobatikana munguva idzodzo waipikitika wakapinda tauni wakadini munhu wakazama
all means yekuti waite binocular revabereki kuti vaberekawo tikaisa chichemo chezvinhu zvakati vanofanira kunge vachinanga panzvimbo iyi vachionera vana vavo zvavari kudini zvavari kuita. Saka hapana petakati takakanganisa pahealth yevanhu hatina kana kumbobvira taiona iri era pana era. Mukoma Trust nazvo muchiti hama dzinozokonei hama dzinobva kure. Nhasi uno hama dzenyu dzimakagara makatarisana nadzo mashoko munoda kuti chii? Mashoko ehama kungowafarisa wangori pavari ipapo wachingokwanisa ngoti pane anonga achingoteerera achizvinzwira unongoziva kuti Trust nhachika ungori mukati menzvimbo yeMozambique yaya unonzi kuChipinge wakasvika vanongokuziva kuti kuChipinge but kuChipinge umweni unofunga pamwe kuti mutown unozoudzwa kana kunonzi kujeri kwacho kweMozambique kunze kwerinotangira wazoziva kuti pamwe ndokwaanonga ari nekuti nzvimbo idzi dzakanakira kuno vanonzi ava vanhu havazivi zvavanodini zvavanoita nekuti ndo kunonzi kuMozambique kwacho kunoperera nzvimbo dzese kuti waguma kusvika panonzi pamandikisi ndo kwetinonga tiri kuMozambique kuti wachimboti wanofara wachiti wakasuwa kana mundangariro dzavo nonga ndichingori mupenyu mukurarama kwelife regret nwandiriko chabuda regerero kana pane chendinonga ndakadini chendakatadza hachisi chifini inyaya kuti pamwe hazvidiwi nevanhu asi chazongosangana musociety kuti zviriko kuno vandinotidawo kuno vachatiregererawo zviriko zvakangosangana musociety. Aiwa ndinotenda Mukoma Trust nenguva yamatipa kuti mutitsananguriro nhoroondo yakaita kuti muzopinda mukati meusungwa. Vana ndichitendera nawo ndi Mukoma Trust vari kurarama vari mukati meusungwa paChipinge prison vakapindawo nenhau kuti vakabata tete chibharo asi iwo kutaura kwavari kuti aiwa inini ndakangonenedzerwa chete kusaziva sesu tanga tisipo asi chikuru chavatiudza ndechekuti ngatiedzei kuyanana nemhuri kana zvichikwanisika kuti tigadzirisane nemutoo wakanaka ngatigadzirisane nekuti vachitsanangura vatsanangura vakati inini ndakapinda mujeri kakati nekuda kwemhosva dzemaassault ndisati ndabatwa nemhosva yerape. Ndiri kunoku kuChipinge, zita rangu ndinonzi Frank Wesere ndichiti chisarai. Jehova Mwari makanaka munonzwa kuchema kwedu tikakutsumai nyaya dzedu. Jehova Mwari makanaka Baba munonzwa kuchema kwedu tikakutsumai nyaya dzedu. Minduro iriko kumakore munouya rine wemakore takangomirira kumakore izeivo tandirezeka. Minduro iriko kumakore munouya rine wemakore takangomirira kumakore izeivo tandirezeka. Minduro iriko netema minduro yenyu inouya riniko ndizaiwo pandinonamata imi Mwari. Minduro iriko kuna Jehova unouya rini wemakore
vakapindura pinduro iri ndakumbira Jehova tamirira taneta vana venyu Jehova vane rudo tamirira taneta vana venyu Jehova vane rudo amajaka kundikana kuzondiona ndiri muno musungwa ndinze ivo pandinonamata imi Mwari amajaka kundikana kuzondiona ndiri muno musungwa ndinze ivo pandinonamata imi Mwari indiro iri namamata Jehova tamirira ndaneta mwana venyu ndinotema Jehova takakundikana kufamba panyika ino nhasi uno vanatsavaneza vanze ivo pavanonamata imi Mwari takakundikana kufamba panyika ino nhasi uno vana vanotamba vavane ivo pavanofamba imi Mwari takakundikana kufamba panyika ino nhasi uno vana vanotambura vanze ivo pavanonamata imi Mwari pinduro iriko kumakore Chipinge Breeze, Chipinge Rehabilitation. Anditika chona chikora chakamira chakadai so. Munosarudzana here kuti isusu tinogona kuimba kana kuti uve member yekwaya zvinofamba sei? Wanonyanya kana kupindura. Right, zvatoita nezvoti takadai so. Kana wana kaya vane talent yekuti anoimba. Tinopa nguva yekuti aimba. Obva budisa chipo chake. Then kana pasina tichingoshandisa vanenge vagara vachiita sei vachingoimba iwa tomashandisira ndichitsa painform zvakamira sei mune inform yamunoshandisa here kuti ndo yatinoshandisa kana mune matypes mangani inform inobva kupi inouya sei kutywa mainforms tine mainforms akawanda tine about 2 so far atinawo mainforms mazhinji toita zvokutopohwa tiri mukuchaura kwatoita ikoko then vanhu vatipowo nezvipo zvechinhu zvemainforms sekutopfika kwatakatoita pamunongona dzimwe dzadzo dzangosiyana umwe neblack umwe nebrown umwe nechi inewo dzisina kuzonyatsokwana kuti tese tikwane inform saka chikwata chenyu chinowanhangana kana kuti pamunoti kuti timu yese yakakwana
nhamba yevaripo izvi ndozvati vamwe vanouya vachibuda saka nhamba yamangati hai ndo nhamba yatinayo izvi ndiri kubvunzira mubvunziro kuti kana pane mumwe anogona kunge ari kunzoko ambati chikwata chechi chida kuchisonesera uniform kana chida kuchidhonetera matisheti ndikuendesa matisheti akati panhamba pamwe chete sekwaya segroup 70 vatoripo sofa vatoimba nawo 70 handitika reapo yaiya patinzwe nezvechikwa